Right, streets e social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndisvitse kwamuri mumozo zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosaririra vazukuru vasekuru seindi. Asi chekutanga mutemo unoti kana uri munyowani usati wasubscribe tokukurudzira kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time you upload a video, every time patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified. Aiwa, ndinokutendai vese vatisapota kusvika pari nhasi more than 50,000 subscribers nzvimbo chidiki pachinguva chidiki. God bless you so much. Mwari ngaasapotewo mahaso enyu sekusapota kwamunoita haso rangu. Anditi vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yaKiller T. Killer T ari kunzi akanga ari, in fact akatoannounce ega kuti he was supposed to perform ku Botswana alongside anonzi Zolasco uyo akamboimba nani na Mambo Dutere. Zolasco ndomufunga munomuziva wekuBotswana Botswana. Right, so Killer T kurunzi vanhu vakamumirira vakamutarisira. Killer T haana kubudikira. Iye ari kunzi akanga atobhadharwa mari yekuperforma pashow iyi. Vamwewo ndo vanyora apa kuti 2,000 atizoti ndo mari yanga abhadharwa $2,000 but he didn't show up for the show. Anditi izvi zvakazoita kuti vanhu vaite mhirizhonga kuBotswana ikoko. Vanhu vakadisappointwa nekuti just imagine wobhadhara show uchiziva kuti ninge ari kuuya, wotobhadhara pamwe uchida kutoona iye kuplaya pakombo yachona anenge ane umwe wanenge anayo, wozopesa wakunzwawo munhu wanga usingadi, munhu wanga uchida kuti unge uri unonzwa urega kuuya. Munozvona sei ameno Killer T asati ataura kuti chii chakamutadzisa kuti ange aripo. So takangotewo nzeve mastreets social media kuti tinzwe kuti Killer achatiwo kudii kana kuti management yake ichati kudii. Chii chakazokonzeresa kuti Killer T asanoperforme kushow iyo iri kuclaimiwa kunzi akabhadharwa mari yake zvizere. So from angle sei ndo zvandandouya zokuzivisai zviri kuitika, muzoona kuti zviri kuitika mastreets. Ndichiti chi much love.